Maita henyu adiwa tariri. Ndokufamba kwechirongwa. Dzimwe nguva tinomboita dzinobva dzapindirana nemi, dzimwe nguva tinoita sedzimwe dzinokakatana nemhuri yekwenyu. Ko iyi yemapoto iyi muri kuionawo seiko? Kune vamwe vakatogara sewatoti, "Amai Kisamba, taurai henyu, vana vese vari kumapoto." Izvo kune vamwe vari kuti, "Taurai henyu, hama dzangu dzese, kana kuti neniwo ndiri pamapoto." Muri pamapoto here? Ngazvigadziriswe nhai. Iwowo mubvunzo ndoziva kuti mapindura. Tasvika muchikamu chei chatinongoswinya chete. Ndouya pauri, mukwasha wangu. Chichemo chandinacho ini ndechekuti vabereki vedu ka, taikumbira vabvume pakunzisa vana. Kana, let's say, zvamataura kuti vana vanosangana mumakombi votaurirana, vanenge vasina kumbobvinzana mutupo. Saka panguva iyo vanozoda kuzonoroorana, voona kuti vane mitupo yakafanana. Vabereki, pane mapoto andakaona akatochaiwa nekuti vabereki vakati, "Tina handitori pfuma yemwana ane mutupo wakafanana nei." Ndizvozvo, ehe. Vari kutaura pamusoro pekuti ngativei nenguva yekudzidzisa vana kuti vazivane nekukosha kwemitupo yedu. Ngave kwauri, muroora. Chimwe chandinoona chikuru chiri kukonzeresa kuti tichaye mapoto, especially isusu vana vechidiki, inyaya yekuti hatisi kuwana dzidziso yakakwana panyaya dzebonde. Zvimwe dzenguva tinotanga tichiri vana vadiki, mimba dzobata nekuti hatikwanise kuzvichengetera vana, tongobatana tiri vana vadiki kuti tichengete. Zvichida dai maramba muchitidzidzisawo panyaya dzebonde nenyaya dzetsika nemagariro edu, kuti tinzwisise kuti handiwo maitiro atinofanira kuzviita, tinofanira kutanga taroorana kuti tizogarisana. Mashoko makukutu akanaka. Erinojira kavabereki, vana vari kukumbira kudzidziswa. Vana vakanaka vanokumbira dzidziso, ngativadzidzisei, kwete kuti wakazvinzwa kupi, zvakatanga kupi, nekuti kana musina kuvapa dzidziso, vanonopiwa dzidziso nambuya Google kana nasekuru Google. Dzimwe nguva dzidziso iyoyo haipindirana nesu kana kudzishamwari. Ndomboya kwauri, muroora. Inini nyaya yemapoto inondirwadza, nokuti unoona munhu pakurarama, munogara nemurume muchichaya mapoto, mogara makore 30 muri pamwe chete, asi nekufamba kwenguva unenge uchichembera. Apo waamakore asaite kuti unge uchazenge uchionekwawo, murume uyo wokusiya oenda kune mudzimai wake, iwe wasara wachembera. Saka zvakaoma kuti zvinozofamba sei wachembera, usisina futi achakuti kweiwe. Ndizvozvo, mashoko makukutu. Vechidiki vanotya kuchembera nhai. Kuchembera isitaera futi ka. Unoona chako chidhara ka chinoti ndinokuda, asi zvakanaka nekuti wataura nenyaya yekupedzerwa nguva. Anokupedzera nguva, wobuda unochata, unotozomuona papikicha kuti wakachata. Mazuva ano unozongoona zvaapaWhatsApp, zvaapaFacebook, zvinokuuraya. Mazvita, Mai Chisamba. Nyaya yekuchaya mapoto, Mai Chisamba, inyaya inorwadza zvikuru, kunyanya kwatiri isusu vasikana vechidiki, kunyange vakomana vechidiki. Nyaya iyi inobvira kune vabereki vedu. Mhirizhonga dziri kuwanda mudzimba umu. Vabereki vari kukonzeresa kuti vana ava vapedzere vakuenda kunochaya mapoto, nekuti baba naamai vanongogara vachingorwa mumba mazuva ose, vachingogara vachingotukana. Kana kuti mwana kana mwanasikana akanga ane mwana wake mukomana, mukomana wake waakudanana naye, akanga vakumbira kuti vari kuda kumboenda kwavari kuenda, achingononoka kudzoka ikoko, baba vaakumuti, "Chitodzokera kupi kwawabva ikoko?" Zviri kukonzerwa nesusu vabereki. Saka tanga tichikumbirawo vabereki kuti garai pasi nesu vana vechidiki, mutirayirowo zvakanaka, tinzwananewo pamwe chete, nekuti mazuva ano ka, ana tete hakuchisina, ana ambuya hakuchisina. Asi kana ndichinge ndataura nemi amai vangu kana baba vangu, ndimi ambuya vangu, ndimi sekuru vangu, saka munofanira kunge muchindipawo gwara rakanaka rekufamba naro. Ndizvozvo, mashoko makukutu. Vabereki, ngatidzidzei kuti kana vana vachikumbira dzidziso, havasi kudherera. Vana baba munongovanzwa, ndogara ndichipa muenzaniso panapa kuti unonzwa vamwe baba vachipinga kwazvo kunzi, "Handidi zvekudhererwa nevana, handidi kubvunzwa zvinhu zvemanga manga nevana." Asi kubhawa kavanonwa doroku, vanobatwa ndebvu netuvana tudiki, so kunzi, "Hesi, mudhara John." Kumba kwavo vanopfekera vana fesi yechinyau. Izvozvo ngazvirege kuitwa. Regai timboenda kuchikuva, ndigodzoka. Mbuya, shoko rokupedzisira hamuda kukanda kumusha? Inini chandinotaura kuvazukuru vangu vechikomana, kana musikana akutizira, hazvirambidzwe kuti musikana anotizira. Atizira, achiziva kuti unofanira kuendesa pfuma, nekuti hatidi kuti mangwana kana mwana iye achizenge afira mumba mako. Kwakuita zvino mhuri dzisingawirirani, zvakupindira mapurisa, vamwe vaita kachoto kavo kunze kwemusha. Hazvina kunaka izvozvo. Ngatiroorei. Hanzi murombo munhu unotsvaga nzira dzaunoita nadzo kuti uroore mwana wavari. Mashoko makukutu ari kutaurwa nambuya. Murombo munhu. Chikuru chinodiwa pakuwanana rudo neruremekedzo. Mukaona muchidanana kana ukanzi murombo, aa, kakanharo dzako nai. Rambira mumwe wako, ngaarege kumhurwa kunzi ane murume wako akapusa akadai, kana kuti mukadzi wako. Kwete, wako ndewako. Shoko redumo rimwe chete rinokuenda musha. Regai nditaure senyaya inosetsa asi isingasetsi, yekuti panzi kubika mapoto, kureva kuti hamuna chirubikwa, handiti? Murubikwa chi poto chete, ipoto yakangoisa. Panzi kuchaya mapoto, kureva kuti mugoti uri kungorova poto pai, mhedzisiro yacho poto inodini? Inoboka. Saka ndiri kuti kumwanakomana, kumwanasikana, kumunhurume, munhukadzi, kosha, kosheswa, ida, diwa, handiti? Remekedza, remekedzwa. Tozviita sei kuti tizvikwanise izvozvo? Usachaye mapoto. Mashoko makukutu echenjedzo, mashoko akasimba. Pastor. Mazvita. Takagara mu tingati imba inoyi, chatiri kuona kumusoroko, asi pasi pakaenda yatingati foundation yaita kuti imba ino irambe yakamira. Asi kana foundation ino yeimba ino yanga isina kumira zvakanaka, imba ino taide takagara kuti yakadai yakatidhirikira. Saka foundation yokutanga kwomuchato mumwe nemumwe kana kugarisana kwevanhu vaviri kunotaura kuti zvichaenda mberi zvichamira zvakaita sei. Saka zviri kwauri kufuka kana kuwadzira kuti foundation ndoisa matombo here kana ndoisa uswa kana chii. Mashoko makukutu ari kutaurwa napastor. Kutanga kwenyu ndiko kunokupai mamiriro nemasimbaradziro ewanano yenyu. Muroora ari kumusoro uyo. Ndanga ndichida kungowedzerawo kuti pane kamukana kandakamboona keungano yatikakurukura nyaya yakada kudai, asi vana baba vazhinji vaitaura kuti a, ini ndinobva kubasa, mai ndinovapa mari mwedzi wega wega, ndikatambira ndinovapa mari. Asi mai vanogona nge vachikoshesa kuti fashion yapinda, varimo Brazilian, varimo, zvichireva kuti sevanasikana ndofunga pakuzvikoshesa ngatisewo simba, ngatisimbaradzeiwo kuti baba vakauya nemari mumba toti ah, chikamu ichi ngatichengetei, chiende tigadzirise mari yekuti ndinoroorwa. Ngatiprioritizewo kunoroorwa, tisiyane nefashion kana nezvinonaka. Ndizvozvo, mashoko makukutu. Hanzi zvatinoda muupenyu ngatiisei pachikero. Hamusati mamboona vanhu vane motikari vakaitengesa kuti vabhadharire vana vavo mari yechikoro, vakafamba netsoka? Hamuna kumboona vamwe vakatengesa imba kana kuti vakanozviisa ku2 rooms, dzimwe 3 rooms, vakaisa maroja kuti vawane mari yekuvaka imba? Saka ndizvozvo, tinokutenda. Ehe. Maita basa, maisamba. Ini ndoda kutaura kuti inyaya yekuti taita generation yevanhu vashaya muono unoenda kure. Tiri kuona zvinhu zvinoperera padhuze, kuda zvinonaka nezvinofadza. Chandinoona ndechekuti panyaya yekuchaya mapoto hapana anombunyikidzwa kuita zvinhu izvi. Inyaya yesarudzo kuti ini ndinoda kana kuti handidi, nokuti vanoitiswa izvi vanhu vanotoitisika. Saka ndinoona kuti ngatingozvi Mashoko makukutu. Hanzi kana wapinda mumapoto ndekwako, ndo zvauri kuda, isarudzo yako, nekuti haupindemo wakatsinzinya. Nhai mukwasha wangu. Patinowanana ini, mukadzi wangu neni, tinofanira kuva yatinoti pachirungu marole models evana vedu. Zviya zvekuti inini baba ndawana nemudzimai uyu nhasi, ndoita vana naye, ndomusiya, ndoenda pane mumwe, kana kuti mai voenda vachidaro vachidaro, vana vanongoona izvozvo vototangawo kuchaya mapoto. Saka isu vabereki tisinofanira kuita marole model evana vedu kuti vagare zvakanaka. Ndizvozvo chaizvo. Unhu hwemhuri hunoita sejuzi rakadudunuka. Nai mukatanga kuridudunurapo, munonobuda kuzvitoro uko richingodudunuka. Muroora, chiringazuva chei chakwikwidzana nesu zvakanyanya? Ingoti dwe. Isu mukufamba waimomo ndakazosangana neumwe, ndikazvikanzi, "Ah, iye ndiri kugara neboyfriend yangu." Ndati, "Boyfriend nemakore auna uratidza kuti wakura." Zvikanzi, "Aiwa, tinotori nevana tese." Ndati, "Saka murume wako?" Zvikanzi, "Kwete, anondibvisira chinhu kuno tinoti boyfriend." Saka ndoda kubvunza kuti unosvika pakuchena vhudzi uchingogara neboyfriend here uchichaya mapoto? Mashoko makukuti, mubvunzo wakanaka. Vadiwa tariri, imimi manga muchitandadzana nesu, madzidzei, maoneiko? Nyaya yekubika mapoto inyaya yekungozvipa pachena. Inga kunyange vanotengesa wani zvinhu, kana zvichinge zvadzikira pakukosha, vanoita inonzi sero, vokurakidza kuti zvakuita mari shoma. Zvino mapoto ndeemahara. Ugere mahara here? Iwe uri kuraramisana nemunhu wauinaye here mahara? Munofungei? Makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Munongoziva kana toita zvinoitika zvikuru sei. Tiri muMaisamba Show. Chiringazuva chiye chinova chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Saka ndiyo nyaya yatakusira iyo. Regai nditore mukana uno wokutenda vatyairi vatyaira chirongwa zvakanaka. Mbuya Chipuriro Temba, unongoramba uri Temba, mwana wamai. Pasta, munongoramba muri pasta. Tinokutendai meso, tinokutendai neuwandu hwenyu. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya panguva imwe chete. Ndini wenyu Dr Rebecca Chisamba.